Tu dois quoi là, je vous montre. Tu as une de doigts. Pamwe chero baba veiyeyo vakambosevenza nevamwe
Wakati ngatiitire mukandirano kuti umwe neumwe avake dzimba tichiitire mukandirano iwo vakaimba maracha kumba akakuita zvakati. Toda kuona zvinoitika. Iye akati ndiyo akati ndoda kupedzisira. Achingonokandirwa yese kubhawa. Yese kanzi mirai nipane zvandoda kuigadzirisa ndiri kunotenga maracha nezvese kuti tichiti ndinotangawo zvangu. Kadzi kwasina kana chunhu. Kana vakangofa. Vazhinji vana baba vayo nevese vakafa vachigara mumba dzemagaba. Vakaona baba vechingana. Inini kufa ndirimbwa. Ndiri baba vechinambani. Chinamba 8. Namba 8. Saka kune vana 7 mazuva. Vana 7. Vakangoita saizvozvo. Saka ndozvatachitaura kuti pazipa. Paranga chidikidziro nyangu pandakavigwa ina hapana kuiswa semende kana chii. Ndiri matombo. Rematombo rakangoiswa chinhingi mukati pasi pechitataunga pechinhingi pemupangari. Hapana chiripo kana chimwe chete. Saka unogara pi? Kunda ndichingogara zvimwe vana vangu. Kunda ndichigara pi zvese nekuti ndandichigara muzita rangu. Nekuti zita rangu rarakagamuchirwa rarichitonga. Ipapa pata ndita takabata izvozvi. Iye ipata tichidhikira kuti iwe zviko zvauda kunyengerwa izvozvi. Ndandisingadi nekuti ndandisingadi zvachose. Ndandisingadi. Ipapa ndopanda takavhara muningikiri muningikiri ipapa. Line rangu ipapa mwane. Kutika wakana takapota rataka ndandata ngagurwe musoro. Zvikarega nawe uyo kupenga. Ndandakagara pova kuti zvikare. Ndiani. Ari kwainzi munyaradzi dzikamunenga. Chenjerai. Ndiwango wagara. Ndimo ndandada kuti agure mwana iyi. Ndandamugara ndichida kuti agure ndaiziva zviri mberi kuti iye iyi kungoni kura kwake chete. Zvese ndatunzi akuda kudomutsa vakawanda. Saka ndopa ndandakabata ipapa. I did 93. Karwari murwarisa zvekumbofa. Kubaya majekiseni kudaka na 5 chaiko. Asingamuki. Ndani singadi zvino kuitika pazano ndozva ndaisingadi kuti zviitike. Ndinototudzwa na babangu zviri mberi. Nekuti Satan. Munowira na babuliva Satan. Pazita rangu kamune mabasa angu. Ndipo ne connection. Nekuti inini pachezvangu. Kuti nditogona mabasa ese. Dine nditofurowa mabasa amunigire apa baba vangu ndinenge chidondudzira. Vatine ma angels apa vanototumwa kwandiri. Vachitokwanisa kuti ndanga ndichitoshanda naye kwese kuti ndioperate zvese zvandinoita. Zvanda ndichiita zvese. Asi zvese zvichiitike izvi. Zvinobuda munigike muzita rangu. Ndopa ne connection ndandina yose. Faka yo ongoka udzoti kudiva musoro paiyi. Uyo. Ndekuchiprofita chakambouya wani. Zvikanzi iyo ndikadoiviringiswa tsamba yacho. Tsamba yacho na Satan akandipa tsamba umwe neumwe wandandichitonga. Hakuna umwe wandandichiona angaine tsamba yakaita seiyo yekuda kuti kundiuraya kwaada kuita. Ukuvanzi kukura kweiyo ngaafe. Nekuti kungota kweiyo zita rako rapabasa rako rese raparara. Kune zvese zvizhinji zvichaitika asi iwewe une kusisina simba. Ndiye ari kukutorera masimba. Ndozvo ndakabvunza kuti iyeyu. Kunzi nini ndochitorerwa masimba ndochitoza tikamana. Chivhiringidzo dzemba chikwanzi iyeyu ndiyani akabata rugwaro rwokukutorera simba. Saka nzira dzose ndandichizama dzose. Ndakamboti chero mai vake varoho ndichida kuti vakarohwa ndikuti ndione mapintiro zvese ndakazama. Ndaichida kuti aite akure. Uita sedzina kwaati ngoinda nenyika. Iwe wakabva nepiko iwe? Wakamudana seiko? Ndakamuzama kumabhangwa kupi wakamutora seiko? Zuva iri ndiro ndandisingadi. Mari ndandakabata. Zvese zvemari ndakazviudziwa izvi zvese ndandichizviziva zvese izvi. Ndisini muchiona kuti ndandakarovesa nenhamo. Papa pacho pese
Mumurimatu kuti dzive dzimba dzemagaba. Chese pingi chese ndandakaipo dzimba chonde handina vision yose. Ndinina chifanatsara tsamba yaitora kurudi. Ikutsena ngura kuti kuti ndiwe wewe zvese upfumi hwese ndandakabata. Mukati memhuri mukati mechimese. Zvese zvandandichiita zvese nekuti ndandichiona kuti uyu akapfuma uyu arira kudai zvese ndandichibata zvese izvozvo ndomupa zvakaipa. Saka mabasa angu ose iwayo akachinzi ese ari kuzoputswa nekuneyeyu mukati medzinza risi kuti ritange kusumuka kuti ritange kusunura mukati meupenyu hwavo sezvo zvandakabva ndine ndakaisa bvute pose. Oh saka ndozvo ndandichiti vese hamumuoni madzikoma ake anga asingadi kana kumuona. Ndini ndaiita zviitisa zvose izvozvo. Nekuti ndaiziva zvemberi kwacho kuti akavengwa. Vamwe ndaitovaudza kuti mudire chero mvura inopisa. Mubenga ndikambomufura kuti ngaanozvisungirira. Zuva iri ndona ndandisingadi izvozvo. Ndaive ndakagumbuka zvisingamboiti. Ndakabata mari yacho zvese chii. Kana mbomudzingire ndaida mumufurira kuti dzinga chero mukadzi cheche. Ndisizo takadzinga mukadzi ndaiona ndimudzire kupinda nayo futi kunyatso kumufurira. Wakamborwana sei zvari kuti iro rako ndikufandira. Kufandirimbwa. Eh. Kufandirimbwa maonera ndakariita. Mubviro uri kududzira futi mukukara imomo. Ndakasvika pakuti ndakanga ndisisina chinhu chandaisarudza. Uva pasi ndaivuraya chirombwa cheche ndichidya zvunhu neimwe nzira futizve kumadzibaba angu mukushandisa kwataiita ikoko mukuromberera kwataiita mupenyu hwedu takarombesa imbwa futi ndakarombesa nembwa kureva kuti mune zvandaida kuti zviitike ndaizvidhikire pambwa ndiwo yandaitora se ekuti inoapia mune shande ndichida kutuma chisi kuti chiitike. Saka ndiwo yangaichiita sekuti ndiwo chikwambu changu asi hakuna chandaiwana mazviri asi ndaida kuti ndipfume ndiite zvese mukati meupenyu. Ndakazoguma futizve chiricho chaive chikafu changu futizve imbwa iyoyo. Uye ndakanga ndisingasarudzi chokudya ndaida nyange mukazvitarisa mukazvikonfirma zvandiri kutaura izvi kuti chokwadi mukachasa imbwa inofarira chikafu sterekani haisarudzisarudzi zvava zvakatobata mukachasa nyange pamusoro peiye ari kutaurai zvava zvakabata ndindaichidyai kubva muzita iro zvokungodyadya chiro izita rangu iroro ranga richitisa izvozvo kwakuchibva ikoko kundokudyira kwandai ndakaita mese mune izvozvo nokuti anongonzwa moyo moyo imbwa inongonzwa moyo moyo ngokungoti icho haisarudzi vako neyosarudza nyangwe ikagute inogona kungoti kungoti icho. Saka ndoma muchibuda zvese munyikiri kubva kwandakaita mukuromba kwandakaita nekuti zvese izvi ndekuzosvika mukutambura kwese asi zvazvisingachadzokereki nekuti kufa kwakaitika kubva kumashure uku zita iro rakabva radopinda ndobva ratokutanga kudhikirewa saizvozvo kusvikira pazuva ranhasi. Izvi zvazvisingachashandi nekuti iwe unozvida kana uzvidi nekuti hakuna zvatova muropa ndomashandira zvazvichiita. Saka inini ndomaitira ndaa ndichiita nekururama kwandaa ndichiita mukukara nekuita zvose izvi asi izvi zita rangu pandakaona tsamba iyoyi Ndiri kutsva. Uri kutaita kuti no. Ai, ndiri kutsva. Zvisingaiti kuti ndiri kudzira. Ha? Ndiri kutsva. Aiwa. Handa vapa mvura. Kwa mudzi wenyaya munowana sei? Ha? Mudzi uyu makawana sei? Mudzi uyu. Uyu kusvika musvike pakadai kunovhindinyura pakavanzika pakadai. Hazvibatiki chero ukaenda kupi vakaenda panganga vakaenda papi vakapedza mumbi rufu izvo zvisati.
Nyakade yanga singabatiki. Unorere. Iyo iye zita yemitupo zvese izvi. Hazvibatiki vanhu vese vanokushaka vachiita kuprofita kunganga. Vanenge vaita kunganga kunodi. Vachitsvaka zvezvi chinetse kwakakoko kuriko kuniko kagara kwa ndokwatiti gerika uko. Honorera kuti vanhu varikutsvaka kuti matamudziko. Matamudziko papi pacho. Papi pacho zvakabva nipapi zvakaenda nepi. Baba singaziva kuna noziva chakavanzika chakadai chamabata ichi. Asikazivi kuti mazita. Ndoko kuti kwatakamirira zvo. Kunongonzi mbuya vako vakazoti zvakati. Takavanda. Uku ndoko kusingabati kongori munzi wakavanda zvekuti tenguzo kuti ipapa hakuna. Saka mudzi wemazita nemutupo ndovari kuti makauziva sei? Ndova ndiri kureva kuti makauziva sei. Zvakabuda sei nekuti ndopakavanzika. Chii chakavanzika kuna Jehovha? Nekuti munoona chinhu chinoitika ndechekuti paconnection iripo. Handi munoona kuti kwandataura kubva kudzinza rokutanga kusvika pane riri kurarama pazuva ranhasi. Isusu tichizovapo nhau yakanga yatovapo. Zvichireva kuti kune vekutanga vedu vakadeclare ikoko zvinopfuura nematiri. Wese ane connection nezita iroro. Inongova line up. Saka hakuna unenge ngori wedu. Saka kumazuru kwako kune vanga vanga vachiteza. Vakuru vako. Vakuru vangu. Inini kwakusisina ndingachitizve ku line up yandandiri vana ndiri vatu mashure mangu mamine 7 vanga varipo zvavo. Inini ndiripo wechi 8. Ndoko uko zvende kwakuchingobva masimba tikati ndoko kwakuchingodeclare masimba. Kokuti zvandandichiita connection yembwa ine zvechi. Ini wacho ndinda nemasimba. Ekuti vanenge vari uko vanenge vachiti aiwa zvakafanana nekumagadzirwa anoitwa hushi. Hatiti uyu anopa uyu nyembe anenge aripo kana uchiiswa mumusha imomo. Kune mwana mukomana mukuru anenge adi asara. Ndini ndanda pachinzvimbo. Chekuti vanenge vakururira nyembe dzakwandisa. Asi wakafarini. Kureje ndicharizive here? Wozikana kuti zvibaba rechi 8. Tichirega kubva kwauri kuti 1. Kusvika pane vari kuye zvino kuti 7 generation. Kureva kuti kuyose uchiramba une matomo. Matomo? Hakuna mumweya akanditorera matomo. Ndini ndandingoi nawo. Kureva kuti ndiwongo wakaipa kudarika vamwe. Aiwa hakuna. Hakuna akavhurirwa kuti akwanise kusvitse nyembe handisati ndamuona. Handina kunge ndamuona. Akasvika pakuti akure nekuti nhau inoitika kuti usvike munhingikiridzi hautange nekungopinda unogona kuona kupindira mukuti unoromba unodai ndokumukupinda kwandakaita ini kuzosvika nditsvakewo zvinhu zvangu ini pache zvangu handiti ndova mukuru pazviri pache zvanguvo ini ndova neconnection nezvizvi ndoonekwa kuti ndine kodzero yekuti ndipiwe nyembedzi handimavona hadzingopiwi chero nyembe dzeuro idzo dzeidzodzi dzeutini hadzingopiwi asi hakunazve angainanzi nekuti ndinda ndichitongorula panhu vese nekuti vamwe vese ava ndinda ndichingotodeclare masimba achibva uko achisvika pandiri ndichikonopa zvichinda wakadzipuwa zvaita sei zvandataura zvekuti pache zvangu ini ndanti inini ndakakura kwangu nekunyikira kwangu ndakafarirawo zvekuti ndaidawo zvekuti ndikupfumewo ndine zvanguwo zvandakatanga kutsvaka pache zvangu ini ndichirombavo nezvezvangu ndichidawo kuti ndikwanise kuti ndiitewo zvinhu ndidi asi ndakanga ndisingazivi kuti mukudawo kwandakada kuita kupfuma nekudi ndakazoguma ndonzi bata icho bata icho ndiani akakufurirei takangofambawo mukati mumunhu kwenyesha kuti kangopuwawo saka panyaya yako yokuratidza kuti iwe uri kuti ndiwo mudzi mukuru wakabata misha yese pari zvino ka ndizvozvo chaizvo zvemazita iwayo zvema ndo chaiko ndoko kuchibva koi kuna anani ane chinhu ndiani ndopapakazi ani asevenza adii ani wese zvandiri kutaura izvizvizvi hakuna akati kada chete ndikati izvizvi zvakagadzika kanti imba yeye kuti imba chaiyo chaiyo kuti zvingavonekwa kana kuti pfuma chaiyo chaiyo ndingati ingataridzika paupi hapana vakangoita zvimombe zvakangopera 1-1 iye wakamboita chimombe tikachibayisa nebvumo wakada kuti adodai chimbudzi mbudzi chiita zama chiri kuchikoro chaiyo kupuraimari tikakutumira bere rikarova nezino 1 nepakati pemusoro rikazorora ipapo mombe yakangoti chibereka 1 yaida bereka gore pagore
ndikatuma ndikatuma vana vangu kabaya nebvumo munindikiri padumbu yasarwa ne 3 days kuti chibereke ndoka nachitira vana vako hutsinye ndozvame mchira vamutanzi mudzima kupa chironda kuti ndozvikuje ndochaizvo ndozvine zvichinira ndokugona chaiko kuti ndobasa racho chere chete kuti ndikasatuite zvapana basa nacho ndichita grozza vana vako akusukurwa dzisa ndobasa basa nemvura muna chishanda kana vachiti muzukuru wako unomurayira kambudzi 1 mombe yake kubereka matwins omurayira saka uri kubetsera Joku nekuri ndichiona sekuti ndo basa racho ini ndomaonera ndiri wakaona ku. Ati? Maonere wakaona ku. Ndikati ndomazisa ndina ndichiona sekuti ndini chigona chaizvo. Nekuti ndikadoona kuti iye akazoita zvinhu manje ka. Ane odopikisana nini? Ane odopikisana nini? Zita rangu odopikisana nini? Akutonditorera masimba. Mbudzi dzikafani mombe anenge asika kupikisana. Ndizita rangu manje rara simba zvindoku nyembe dzangu dzedzuramba dzichiwedzera. Osaka zita ndore chitonga. Ndore chitonga. Iro rekuti kufandiri. Kuri fandiri mbwasa. Arofana kufarima. Ari mbwasa. Saka imoti mimi akaningikira. Akatanga kuita zvinhu nini? Zita rangu richagotonga papa. Hapachina zvo. Oh. Ndo anti ndonyaya ndirikuvavira pano iyo ndonyaya ndirikuchema naye pana paizvo zvekuti zvove ndona ndandisingadi. Kuti pakati ngepoitika zvinhu zita rangu rova papi. Ah. Nauya ndirikutaura pachida kuti imimi murugoti kwayanzi ndinzwe tsitsi ndidai. Zvakafanana nekuti uri kuona kuti iwo unofana kuti udonikikira udovuraya uyu kuti iwe ndiwe unokwanisa kuti kugarira mbenyembe dzako dziripo. Iwo womuwedzera kuti apfume apfuurire mberi. Hazviiti zvi. Zvinofana kuitika ndezvekuti iwe nyembe kuti dzigare dziripo uyu anofana kugara ari pasi. Okay. Saka ndopapa nezera kuti zviitike zvisizvi. Ndopata ende ndandichi asi ndaende murwisa. Mwese mugodi ndakapotsa kuda kumuraya. Zvimwe zvaikudzai zvese ndakamboregesa tambo ndida kuti afi paine minzwa yematanda yakamira yakadai. Murgodi chaimuchamu ndikambomukutura muzirori chaiko richimhanya. Zirori ziguru ndidatarovere nemusoro. Mino zvese zvakaramba zvese mazvese ndezvadaidza mazvo. Ndakanga ndisingadine nezita rangu. Ndakanga ndisingadine mbiri yangu nenyembe dzangu. Ndakisingadi zvachose. Akavaona baba vangu vakatsamwa zvisingatomboiti. Baba vangu vakatsamwa. Satani. Satani. Ah vakatsamwa. Akauya rini? Hapane 4 days dzapfuura. Hajizobobota. Ah vakatsamwa. Vakatsamwa zvisingamboiti. Chamunotsamwira ichi? Achikose. Koi. Nei, ari kutonga. Kutonga kuripo papapapa muhumambo. Imi moona kuti kwanzi umwe ava kuzvagwa kaunti ava kusvika pakuti ava nguva yake kuti kwai iya kuda kuti achitonga mudzidzi kuti mabasa enyunzi yese ava kuparadzwa ungazvitendere izvo zvokutoziva kuti imwe dzinyembe dzako dzakubvisiwa mune zvose zvangochiita zvese kuti izvezvi kwakuchingodzi kukadeclarewa kunyembe dzepandiri zvese zvandangotaura ndiripo pandiri ipapo hakuna ndandakapinda maari saka zvese izvozvo zvindodzidzisa kuti handichisina simba zvo. Handichisina simba. Saka wambozama kuti asabvise zita rako. Ah ndazama, mari yacho ndandisingadi. Papa ndandisingadi, papa ndachisunga ndichitozama chaiko chaiko. Izvo zvikusu unoyo achitsvaka tsvaka mari yacho pamwe ndakatombokungurutsa zibwe. Wakungurutsa zibwe? Ee. Kuupiko? Kwoko kubasa kwoko kwachida kuti ndichida kuti atakewo musoro. Zvihombe. Zvikazodi? Ah. Indanga ndida kutemera ndichiona tirakanangana nepaari ipapo. Umuyo usika pabasa kutanga kumutaudza ari pabasa nekuti pamhene paishandira pachini. Ndakungudza iye achingosvika achitanga kutaura naye. Achimbotanga kuti kune huriri kuya kune huriri kuya. Poita nowe kuti amire kuda ndobva atopepukira hamino zvizvi zvakaitika ipapo. Ndaida kungoti akache musoro afi ipapo. Ndiri ndakanchiza kuti hapasina mazuva. Ndaiziva kuti kungofa kwake kwakusina umwe achamutsa musoro wokuti zviitike izvozvo zvezite. Kuti kudii kwake? Kuti iye iyo akangoparara. Upi? Iye iyo ari kutaura iye. Akakachiwa musoro. Waida kuti afi? Ya afi. Ndo zvandaida ipapo. Afiri panzvimbo. Saka ndaiti hakuna mudzinza mumese aizomudza musoro. Kuzoti zita rangu riitwe ningiri. Risvike pakuti richinjiwa. Asi zvese zvakaramba. Waizviziva kuti zita rako rikabviswa pane uyu. Muri yese yasunungurwa. Yese ndo nyaya yacho zvandiri kutaura zvekuti ipapapa ndo pandandichiza pane kii yacho ipapapa. Saka ndosika nemaiona kubvisa kwese kwandakaita kuti ndida kumuraya mumota ndida kuuraya papi ndichizama zvose ari mudiki kana kumugurisa musoro ah ndida kutagurwa musoro hapo ndopa ndandada kuhwina chaiko chete because uyai ngonzi anopenga anopenga otogura musoro okay zvongonzi ai benzi aurawa nebenzi ari une benzi hazvina kana zvekuti kwai uye pachavo okay
that what you think I'm pretty. And when did you put down your hand? This would. How's good? I got a good cheese, Chirumul. This Gapana, but who goes to go to Kutu Dunze, who won a Japan? To put it in the Kachiriga, good in the tower, good in the D. This is what are the I'm going to go to the house. Alikati tawura zvirimuvano. Asa muzoti baba vangu ndava kasikavana. Tichizviziva sitatinawo mapowers izvi. Saka akaende. Tindokumapedza kwamakuita here. Nati chii chako chiri mumhuri iyoyi. Ndangoti hangu kubata ndokwandaa ndichingoita siko zvinhu zvekutotanga izvozvi izvi. Ndandikashapata hangu mumhuri imomumi nayo iyoyo mabasa nayo uye kuti uye kuvengana. Nezvose izvozvo ndopanda ndakamira ipapo ndichiona mukandidhese yekupinda neipapo. Asi ndikusvika kwaite kutika izvozvizvi nekuziva kwandiri kuita izvozvizvi kusvika panguva yakadai. Handisisi nangu nyangwe simba racho nyangwe ndikati ndichagova chii. Ndichagova chii. Nekuti hakuchisina zvomumwe achagara chinzvimbo, hakusisina zvemasimba achasvikapo. Nekuti baba vacho baba vedu chachasatengana vakavuya vakagumbuka. Vaitoziva. Okay, what is then? Susu? Gochai susu kufandirim. Gochai susu kufandirim. Gochai ndere kukaranyama. Kukaranyama. Pa doro. Susu rari uta umire doro kutiribi. Umari masusu. Umari masusu yuti mirari chibu. Kufandiri mbwa ndo rakasenga zvese. Ndo rakasenga zvose ndo kwakabvana. Saka vana vako vanga vachikara nyama. Nyama kuna nuda usavi vanonda zvima veggie every day. Ne doro. Doro. Iye iyi kutoshaya kombao mbao mainza muna vanhu. Asi vanhu vasiri. Maitonzi mbao muna vanhu. Kana yasimo. Akana ndisi iye yasimo. Eh. Maitonzi mbao muna vanhu. Aizikano kunyaya kuzikana aizikano mbao. Muna vanhu. I was going to go Kishia because we were assisting with Bow. Sagan, do you want to buy or have some butter name? Chaiso, no, I may go down. What a slungura tumble, the book. Chaiko, Chaiko. I took a jack when you go to the town, that is the Chiromaivani and this Haku. Chiromapuriza got as I own eyes, umtakam Chiromai, Chiromaivani, Akasinkatum books, Guy. I got a visitor with Shati as well, Papa Nigiri. Iye yachikumwai bvisa chati kuisa pafood dzicheche pakati kutau. Ndedzera kuti chero mai vani ndiana anoti kwe izvezvi. Vanhu vainzwa nekukumbira vanhu kuregererwa. Uriwo. Ndaishaudha chero. Ndivona kuti kudo. Vanhu vanounzwa pakazotanga zvake izvezvi zvokuuya kunhu zvekudzidzira kwake vakatanga kuti kwai Mwari ariko Mwari ari aitu Jesu akuya. Vaiziva iyoyo kuti haiwa sikadhanga singamisi ndiyo yakanga iri shamwari yake ndiri nindangu ndakagara bawa raigona kuita kuswa kunze kuidzi shamwari yake yanga iri doro kuda nyama hanyama ndokumba chaiko chaiko vaitoziva kuti kana akaswa kuna mai vake akangogara mazuva maviri matatu vaitombobvisira chinga kana kuti huku iri kukandira zvimwe zvimazai ndakupa mukana iwe wekupedzisira nekuti hausina mukana utaure mabasa ako angu Akuna, plasina. Ndanzinga dizo kunyanya kungosenza sevenza. Hai ndaida zvokuita kuduru. Okay. Ndakabata sei. Kuizuva rapa ndakaita basa guru. Kuvuraya. Kuvuraya vanga. Vane virikika. Mumba ya baba veyeyo. Ndakapuputa kwasara baba vake chiti. Eight. Hey. Ndakapukuta vose ndakatsvaira tsvaira chero chero unenge uchivauraya odi kana vafa ndova ndiri ndichitora masimba achona ndichidhiclare futi muzita irori achinomhara futi mune vamwe vanenge vachiningikira vanenge vachikura futi
Angoda kubata bata zvinhu izvozvo. Masimba ndopanenge achikudzira ipapo. Mumweya yavo iyoyo. Ende unofa usitaka nachunhu chaiko chaiko. Chiro washanda zvakare. Ah, chiro washanda. Makore namakore uchishanda uchidi. Uchishanda kuti ndangosvika chete ndokudita zvinhu zvekuti zvese zviparare. Kana riri danga rodovhagwa zvizvo, tovhagwa chichi zvese. Udongofa usina kana chauri nacho. Chibvisa mazimba ako yese ari munyama dzavo. Hakuna zuva risingasviki chokwadi. Ha? Hakuna zuva risingasviki. Unorevi? Ah, teize kuti kune zuva rakadai rino. Kuti nyimbi dzangu dzingabviswa. Ah, ndandisingadi. Hazira tu. Havakumboiona pa wakamboitaura nhau yacho takangoitika tikati haina basa, haina basa. Haina basa, haina basa. Ee, mazita. Ee. Ndakuti haiwa. Zvipiko. Hai, kuzvinowazouya fosi. Fosi chaizvo. Hakuna haikwa, tachikutoshanda naye. Zvipi zvine zvimwewo zvekungoti iwe. Imi mune mudongo mumiriravo zvekungotiwo nyasha dzedzichingoitawo basi. Asi iye pache zvake chaiye mune zvizhinji. Haiwa tine tingweri naye. Isingweri naye. Kana angovuyawo panapa anenge achingoitawo zvemukristuwo chaiye chaiyewo nevamwe pamwe chetewo. Asi kana takuwa tombota tichimbobata. Kana abuda. Ah. Kwandipanodhikilewa zita tete riri ririmo mulaini. Izvo kana kuno kutechi zvati kunopisa zvo. Asi musafunga kuti zvingazvizii zvedu. Ane achishinga-shinga bhati mapowers ti state now. Nokapfuga moko kabva tokupedza simba vakuna mata kwacho. Tombopo kuti timbokupa kusvora. Tione kupinda. Kuti akafunu namata une yaona kana chunu. Unongo tochaita chunu tarisa mumhuri mako. Ndiana akambova nezvikonzi kwayo. Izvo. Ndiana akambova nezvikonzi. Ndiana akamboita chii kana mari kana chii. Iye iyo yakabata mari dzakawanda chaidzo. Tengo kare kapasi sina kuda kuedza kuda weka kuti yashande yenga zvazvidza zvingabudi. Saka bizeri raibudiri. Aida kana 10,000 kumbwani anozongobva kumba kuti azoona kuti chii chabuda ombozama kutenga zvimbudzi. Hapana, hapana. Oh. Ah, kambozama. Mari. Mari bata. Ndiri kuziva kuti mari imo kumapi. Chaira musha wese kurudzi. Asi mamwe mazivano anga zvingafani kusunguka bhoza hana zvakambui zvamboita. Ha? Mamwe mazivano. Mudzinda rake. Vese anosunungurwa vese vemudzinda bhoze. Ee, handi ndovaisa chituko chako pava. Arotadza kuna mata nekuda kwako. Nai zvichokwadi. Arawo jetsa uyanda kuna mata kuzvita vachiita zvidoro. Ha, utata kuti tonetsa chaiko chaiko. Kutomira chaiko chaiko. Kazi. Kwati zvana kachenjera mutanga wadzidzisa munhu. Ngadai muchingoita sevamwe anongoshandira munhu woinda. Hai, kwati tokubata vamwe vake vanongoti kwati toda unoshandirwa. Sina kana zvinhu. Pana. Shoko raunopa vanhu ivo ndiro rokukanganisa. Kuramba wangudzi, yodi, kuramba wangutaura izvi. Kuti iwe. Ha. Nekudzidza ndaye kuti dai muchingoita zvekungoshandira munhu woinda sezvinoita vamwe. Shandira zvekuti. Kungopa munhu kana nhombo munhu odoinda. Audi kuti ngati. Kungoprovida hatiti kuti munhu anzwe shoko. Munhu anofanira kungopuwa nhombo woinda. Dzita muchinjwa mutatu osvika kukanda kumabhazuva nekumadokera. Imwe ukanda pamba. Ndakafundiswa chii nechi? Ano ningikira. Paunosvika uchinomudzira muya. Shokoriya manje. Ndore richipa anza muningikiri. Mumfungwa dzake mateta pinda imo. Okay. Saka pane pakuita nyi. Naurirano manje saka tete kukundwa manje iya nekorambira kushokoriya manje. Okay.
Saka zvinje kudzidzisa izviyo kuti kumwe kwavamwe vanongoenda unonzi kuti tikuona zvakati tikuona zvakati zvatopera tongozoti hayo kuchi saka nanga sei dzikataura nyaya dzemasenyu aiwi connection izvi iconnection imwe chete zve eh iconnection imwe chete zve izvi vangagotaura zvakafanira kuti anenge adzitaura because iye kuti aite unganga chete kuti aone anokonekita nedzinza rako rawauya naro iwewe. Okay. Then iroro mutomo uri reviewer vavamwe chete zve votopanana na TV. Okay. Eh. Votopanana na TV. So. Iwo votovanoona. Tuva inenge ichibva nawe. Hazviiti kuti vanobata kumudzi vanenge adoreswa. Hazvi vadzibaba vanoona. Ah, vanoona chaizvo. Vanoona vachindichingosvika vabva vandiona kuti nemo chaiko. Ibe bisekera zvi. Eh. Nekuti iye kana chinge vazhinji vanongorova profitiwa. Waimboenda kwa baba nhiki takabva ko. Ha vanoona. Ha nemo ndechikotoza kuti dai. Ha vozi bazitapa wavira. Ha. Ndo baba ine nhiki yacho chiko. Ndakamborwisa nhau dzemari ndikarwisa ndika zvese zvitatizvezvetati tichimudzira kuti mari dzaunotora kwai uchaita zvicha inhema dzokadzoka wakambovonana akaita mari munhuwei zvekuti kwai chii kufurigwa nhema dzokadzoka vamwe tikatuma vana vedu kati pawaive kubhawa waita mari pawaive kubhawa taikuziva kuti wairidza manhamba chaikuita sasizvikuna mwari kwacho hakuna kana chini tenda kuti adzoke vamwe vaka vesekushuru kunzvimbo zvepa yanogara uku vanotegara takavaposta kwari woti kana inguva tarisai tongodziita mari kubva pawakangotanga izvizvi taida kuti atsondoreke zvakashaya basa zvakashaya basa I don't know what I'm saying. I was a little bit of a boy. Baba, we do take one of the Zimbabwe, not Zimbabwe. Walk together. I don't know. Akuona umambo wavo wachiva ndinotidwa kuti ndiri bhosi vachingogara zvingamboshandi futi zvangu kuti zvitoshanda zvichiti ndo bhosi ndochaizvozvo ndinotaura zvinotira kuvichiti ndikufadza handino munoitira kufadza mambo wako I'm going to go to the house. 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 I'm going
Tu as un peu de temps. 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 Tu as
Ndono dzani? Tini Satan. Ha? Satan. Urukunzwa kwaya mazvapura 4 days dzapura ngo chidikwa. Ah, ndakatsamwa. Andamba kuti gara pasi dzati. Kuti ita zvomoda. Makakunzwa. Ah, ndakatsamwa. Ha? Nechiratidzo chandakadouya nacho akachiona ndakato kugumbuka. Pakaone chiratidzo chii? Ah. Ndamba ndiri nyoka hombe ndine maronda muviri wose ndakatsamwa zvikuru. Awo ari nyoka hombe. Ndine maronda muviri wose. Paichiridza mvura yake. Yakachena. Pakada kunotora chimwe chigubhu kanoona ndapo pakati zvigubhu ndakatsamwa zvingaiti. Maronda anga rive. Ah. Kundikuwadza kwamune madoita iko. Maronda iwaya. Ndakabva pa ndikasvituka svituka ndi kubva ipapo pakanga enda ndadosungwa mbira dzeko dzakonda. Ndikaidza kumuvhundutsira kumuruma pahuru pati ah. Dzadzango vashungu. Ongo usindirwe. Kutambura kwamaita sema dondi sunga ipapo. Ha? Kubvisa kwamuri kuita ningikirisita ira ranga richitongana nevana vangu ipapo. Aha. Kudondi sunga kwamakaita ipapo. Ndisunga maoko nemakumbo zvose. Nekuti handichakwanisi kutambanidzwa ruko rwangu kuti nditonge. Nekuda kwezita rangu. Nekuda kwezita rangu. Saka ndozvandaya ndakaita ipapo. Ndiri nyoka hombe nanga ine makumbo nemavoko asi zvakasungwa zvose. Ndaidofamba ichiita zvekujanuka januka. Oh. Ndadumbuzama kuda kumubvundidzira kumuruma pahuro ndichiti pamwe hatiye kana kusvika. Ah, ndakaedza kuda kumubvundidzira nzira dzose. Iwe ndiwe nhombe yekupedzisira. Mazita uno pavanhu vakasikana naMwari. Kuvachinja kwaita zvikara. Ivo kana kumbocheuka wakuchapa mazana nechina kadaro. Zvinoita izvi. Aku ndima yangu ndee ndichiti zvinoita nekuti ndobasa racho. Ndima yako inogumira kuti. Ah ndee ndiriko iko kuzasi kuko ndichingofamba famba. Kune vanonditendera. Iyo ndima yacho ndima yako inogumira ipi? Ah pana hayo paino gumira ndee ndichingokwana kwana mukati mune vangu. Mune vanenge vangoita unhikiri vane vangu tsvakawo zvavane vachida vamwe vanenge vachida kupfuma vachidii. Kuzeni ngachiti ndokufuma fuma yacho ndeiwanipi. Saka ndinovapo zviri mandiri. Ndizvo zviri mukumbo rerudyi rekuruboshwe. Pazasi pebya. Ruboshwe. Ndazvo kukumbura chaizvo sezvo munhu akapfeka iwo. Ndizvo zvamunenge makamupedzedza. Ichida kuti restroke. Chirwiza nhau idzo dzidzi. Kana ndekubetekedere kurudyi. Ah, mungotonongora kutaura zvomuda kutipedzera chaivo. Musaitewo kuti vana vangu vazhinji vazive kuti ndozviri kuita. Musaitewo kuti vana vazhinji vangu vandina vamwe vazive kuti ndozvamuri kundiita. Havo kuda kuti vazhinji vachinje mazita? Vanhu vari kuvachinja? Hatiti kwedu hatishayiwo. Ha? Tingashayiwo vedu vatosara. Da, magara hamushayiwo. Munoona mairi matatu mapinzi asingari kutenda sikora kwedu. Tinda. Ungo tinda. You're right, ready. Munhu kuno ngwashi usaro usina kana kana vo munhu ninga ine vazhinji. Ah. Azvina kundifadza zvikuru. Ah. Ndo pane mudzi chaicho kana ndakamira napo chaicho. Ndine mudzinza iro rei. Ndani chitonga chaicho. Hoito. Ah, ndini yana ruvingo zvese handi ndichingoti kungoshanduka ndoita zvandoda. Kungodai ndoita zvandoda. Oh. Okay, Satan. Amanja uchina simba apa pamwe. Tichagotaurei kudai muri muna masimba. Hakuna kwandombodzigadzikwa zvezvo kudai kusiya kupano ndimo ndiita izvozvo. Wati? Kuti hakuna kwandiitwa sezvo mundiita kudai. Kumwe ndiye ndichitowedzerwa nyembe chaiyo. Izvi ndozvacho kwadizvo.
You were broken totally. I don't know what I'm saying. Rakatsangwa zingati badari nemazironda ronda. Saka vamwe vakazvipandai pandaita sepakaita vamwe vana vakari pachibuti. Ah nyoka ndopakaenda kuti vanodaidza vakuriva. Saka ini pandaka tura danda ndida kuti ndiro ndokubva yaita zihombe dzokaita kaduku ndobva yabuda. Yote sine makumbo yakasungwa. Ndobva yatanga kujanuka jano. Saya hukurwa nekambwa. Saka pakapaita rima sei. Mai jamba jamba iri pa. Kapakata kambaka ukai ukura pagano put any seri kwemba dai ndichitera ndichitanda ndo bvai roka mbaka kambakati bo Saka kambaka kachi ukura mbanda ndaita nekuseri kwemba Some time ago. The Jerusalem filled my papers, I should know.
chedza chachitanga kutoenda nekwama dzese dzakasungwa nemweya iyo. Dzazadzwa nemapishere musha wese. Kurotwa hope dzedenga. Fungwa dzese dzerima ngadzitame. Dzazadzwa nemapishere musha wese. Receive the Holy Spirit. Thank you, Lord. Pane zvachidzwa nyamadzini kuhope zvimatumbu mau izvi. Zvimwe zvacho mamusina zvemudumbu mei. Pane zvakadyiwa mudumbu. Simudzai roko rwenyu rwerudyi. Rwerudyi. Chibatai padumbu mei neroko iro. Poizeni yese inofanira kubuda ichibudawo mamuri ichibuda mune vamwe. You're free.